Hey, I missed my period. Who is my period? We just say. Kana oya muno, uchida kubatsigwa neni, samemfundisi. Unotaura neni nechishona chakanaka. Handisi mwanangu. Wapo mira zvokuda kusleya sleya. Taura neni nechishona kwacho. Mama, ndiri mhombwe. Ndakapomba naningi. Ndinofungidzira ndine pamuviri. Handisi. Ndomutaura wanoita iwoyo. Kuti uri uya munodoita zvokusleya sleya. Haisi nguva yekusleya iyi kana uri zvaurisa. Handisi, ndaizviona ndaigara ndichigara nemipasi vasikana vemuchechi muya. Asi hamuwi. Maita kuti maimufundisa vane jealous, maimufundisa vadi kukurigwa. Kana uri sewe waitoita kombetisheni neni, tek tek neni kudai. Wakazonyora here form 4 hausati, asi nezvinhu rwava nepamuviri. Handisi, ndaikuudzai chimbotangai maita zvemabhuku, chimbotangai maita zvechechi, mozorogwa mbomiraita kombetisheni nesu vana maimufundisa. Ndiani umwe anofamba nemaguchi bhegi pachechi paya kuche kwangu ini newe tiri tu ini newe iko inodawa kumbetisheni kudai ini newe toenderana takaenzana kudai ini mukadzi wamufundisi ini murume wangu anowana mari every week mari dzemaofering dziya dzinobvisiwa mabhizinesimeni ese emuchechi aya unoonaya unofunga kuti dzoendepi mari dziya mba mangu ini iwe odaita kombetisheni neni uchizvishandisa uchitengegwa zvinhu nokuti unoda kuenzana neni ndakauya ndakapfeka dress rangu 2 weeks ago rakabva kudubai randakatenga online ndakuona last week wakaripfeka zvoreva zvekombetisheni indikatenga ichi iwe ndotengawo wakarova nepi dress riya because ini rakatondidhurira munhu anokutengera dress ndiani anokutengera zvinhu zviya nhasi wakuya wakuchema ndichikutsiurai hamuwi ndakaona Lydia rushata next week ndakamudzidzisa akateerera akadzikama iyemi vekuda kudai taura neni soramba wangonyarara uchinyaranyara zvenhema pawaita zvawaita wairegerei kunyara uya muno kuzonyaranyara da kuita semunhu kwai ndaikutsiurai muchiomesa musoro musinganyari chiita kombetisheni neni ndikatenga zvinhu zveguchi iwe ndotengawo zvinhu zveguchi taura neni ndakubuda ndinogadzikwa manails angu denda uchitatu mangwana ndakachena kaita kombetisheni namaimufundisi ungati vamufundisi vangabva vasiya ini vakauya kwauri unoiti zvimwe zvinhu memingozvipedzera nguva nezvo nhasi uri kuchema nhasi indiripo pana vamufundisi vangu taura manasikana ndoda kubuda ndinde tamisira nguva kana usina zvokutaura buda wende tina nguva yevanhu vasingateereri.